ichi. Sebera ukadu akwanu. Mira. When too fast. Ndo kwa chikando ndo kwa na Amai. Wedzera rako wewe uchirungoti mama wewe zera rako. Mama kunani? Ndo toro tichiyo. Mama kunani? Kaka. Ne. Mama asati unapewa chikafu nani? Utauzewa nemunhu wacho ari kukupa mari yerenti. Uzive but akatadza kukutumira mari unoenda kupi motikari mwawedzera unozokera ikoko wewe chikafu zvinoshuta kuanzi ndoda kuta kubvisa kuti anobhadhara imwe renti tinobva uchanogara kupi? mwakazari makatsai awazuzane namawedzera munowa zvinozvi ndokwaugara itori umeorana mukombi makina iwe ngati muchembere uyo shamari wokutsvagira chikafu achikunikira ndine gauro rangu kuna payslip ekupi wapedza kumwa tiri black tea tangana unoiziva yatengwa nani atikubvunza unosenza kupika kwaunoona kana une kadhiri here kaunomboitawo kanokupa mari teaspoon eshuga unoiziva kuti shuga inokuita kutora zvinhu mumba achitengesa ndodhiri tengesa kupi unotumirwa ndora unotengesa ezvinoza una mafuta kanokubikisa iwe wakupiwa sadza nawedzera ndakupiwa ndotenga kutenga kupi hauna kana senti arina nando ane tricks dzake dzekupiwa nani gogo akafa watofoka kuva kupi gogo akangoti go ndine mari yangu sha ipi isiri kushanda isingashande kupi nei mbatutu ya unongwatengerwa kuda usatomba ndanyemberwa kahwani kekupedzera kekugara iwe atsuma mbatutu batanzi inouraya aiwa plaza makutunoiwana usiku mune makarara nchimwa makotsi usiku makarara nchimwa makotsi kupi kwasanga yapo samtengeredo anawana kupi mari anzi usiku makarara akakumwa makotsi masati achimwana reni unosenza kupi kambani yako ndeipi handina kambani yekupi nditongwavha ngwavha ngwavha kupi ndongwavha ungwavhe amboburisa mari ndiburisa aina kubvaruka here unozhetwa akabvaruka here anotoenda une maribe ausina mogwe bheka kaundi unaiwe
Bank account yako That's chini. the buri Beka 0 katira hapa ine mari. 20 bondi jaiyo. 20 bondi. Beka katira. Muritasha 20 bondi. Andina. Samuna ndijese. Saka Maria unaende. Ndevu zo waiti mari zozo. Ndevu zaita sei. Aiwa. Ndevu zina basa rese. Ndevu zaita sei. Tarisiro kuti ticharore iri pe. Oyo nene. Aiwa wewe. Akarora kudhara. Sibongela ariko kuSouth. Murira vanhu. Ani? Sibongela ari kuSouth. Sibongele upi? Iwe. Ngumasha. Watiki. Usati mkomacha. Aiwa akurora bara. Ani mari munodhaka mausiku muzoni. Ndati Land Rover ise watazokwatisa Land Rover. Kutwa Land Rover. Unozi Land Rover mari. Alright. Wakati wa Land Rover. Sisiwa zvinhu zvese komana. Ari kupi? Makatengesa zvese. Kutengesa Land Rover. Yeah. Unoiziya. Yangasvika munyika kudai. Katitane kana kudza mapasaizi. Huku ziri papi? Aiwa huku. Mira. Huku ziri papi? Tinochinja chinja. Ozo ufuna afana newe ndoda chinhu wani. Chinhu wani che. Chinhu che. This time data zviwa group. Magolobha wakaboshwa. Kuboisa vanhu. Akambotenga group. Anoziya angori neMumbai. Hauna kana light mumba mako, hakuna magetsi. Land lidzoka kakubvisira magetsi. But uchibhadhara mari. Ashaenda uchinetsana hapana. Anongofamba chiwabela. Ndinetsana nawo. Vanhu wakuza chokwadi. Apa teta mudadisa. Aiwa wadi kumbotsvaka vezera rako yekumwana. Mutamboone vezera rako. Mwanani. Nevezera rako. Iti munoreva padhuze nini? Bozi achakanga mudadisa anotora. Aiwa. Ndinotaura chokwadi. Zvinezvi ka. Ana mai. Noza kuti pa generation iyi. Yakuzvarwa. Autisi generation. Ndikunzwisisa ipapo. Ava ndio ma generation ava. Inini manje. Ndikumbirisawo zvangu kunana mai vari kunana uko kuEurope kuti rambe muchichengeta nherera idzi. Nherera idzi vanhu vanganiwa. Parkerson Kuda. Alphonso chazomupinzwa ipapo. Kwaye Fonso akazvizwa izvozvo anokutsvaga. Anjamuza. Tione kuzemeka marapana akashata nhasi anokutsemura una Fonso. Anotengera bhiya obva azopedzera. Pedzera chi? Inini mai. Wewe munhu unofana kutamba naye ndisakala. Sakala pinda papi ipapo. Kaka ndo echi yako. Echi kupi? Aiyeka ndo echi. Wakapedza kuenda kumusharini. Anoti azamikirira bhabha yo. Musha wako kwako wakapedzera rini? ndiri pamusha pangu paHarare. Parare ndo pamusha. Uyu anoshesa vanhu vanobva kuMalawi. Iwe uri wokupi? Zambia. Unonzi pesani. Pese umwana. Une makore mangani? Inini am 55. Wazvarwa date of birth? 67. Month and everything. 67? Yes. Akura kamtana. Nambakura. Arikutotamba nevanhu vakuru zera rako. Unoona munhu achingosvika pakuzanzi. Sibongereka. Uneona wakati? Sibongere one ari South. But marori wakaitwa andayazi ametoka notice. Abva apuka neevidence yekumberi mberi hapana. Date of birth arambe munhu iye. Date of birth 3 May. 1967. Yes. Wadzidza kuchikoro chi? Ndakatanga kutanga primary yangu school. Ndakatangira paChihota. Vandafoira. Vandazoenda kuHoughton Park na Brad Mutuwa. Vatamboita zvatakaita zvadai. Right babasa bofoira. Vandazoenda kuchechu. Ndaenda kuchechu. Kuchechu vananosangana nomwana waBanana Nathan. Baba wacho ari president. Ndezvechikwa. Aiwa kana aiwa uyu anonyeba uyu okonyeba chi angari mupolice band ko akari muchechu akadzidza kuchechu chechu akadzidza aiperedza chechu Unoperekezani? aikwirira panyangwa apo aikwirira panyangwa apo Aiyo ndikutaura nemwe. dzakapasi Inogara pasi. Ukundichi. Nani uyu? Nyado kundidhisa iwo. Anonipenga. Apenga chi. Dhisa kupi? Iwe wandidhisa iwo. Ninya yechi. Nyengo chitaura.
umvunze uyara ndovunzani kutovunza iwewe ulivunzani kuti angachitaure upi wautaura taura nyaya anozovhunduka. okay ino nenyaya sorry inini ndati anondibvunza ushechi une kupi wakutonyeba mudhara nyatsotaura nyaya yako iwe auya fonzi uyara baka anoenda kupi hatipedze nyaya ndati inini tirifanira kubatsira inini nefonso nyaya yako watifonza kabatsirwa iwewe ina ndinobatsirwa chii handiti watine mari dzako wati taura nyaya fonso tofanira kupiwa mari nani wati kuda nafonso inherera ke uchakata bemale wewe nerera wesi iwe sha ndinherera kudawanirwa munhu yo hanzi unochengetwa namai ka kuchengetwa namai kai uchengetwa namai sandiri nherera ndounerera wacho saka tiri nherera tese kakutuka wamwe chodinherera right biratira mupi wakachaso unerera unoziva kuti chinhu chinorwadza ini ndiri nherera mira ndimbotaura uda kutaura chii ndida kutaura security simbondipa time yapi ndiri kutaura kai kana achitaura iwe usataura asha unerera chinhu chinondirwadza paupenyu ini ndakakura unzi iyoyo kuna nababa wako na mai wako wachena musoro iyo nababa wako uchena musoro inini baba wangu akafa ndine 3 years unzwa untaura kuti yo untaura havana hasha even my mother iyo you've got your mother yoyo mbatunuloshi inini sha uyu mbatunuloshi just listen to the voice of his ndakupinda kuchechi mani handisi kutokuenda kuchechi ndamida church man inini Sainoenda kuchechi church asha inini chinera chinondirwadza ngokuti dai baba vangu namai vangu vari vapenyu ko inini I would have been ndiri somebody nherera zvitobowa unzinei naniko naniko yo naniko yo nani abereki vangu varipo vakawanda unondinherera inini mai ndanewe mai nanenini samwe asha I'm just giving you a green light to knowing who I am sha inini baba vangu vakafa handisi kutombotenga chinabi mari riri kwanisa kuti rikwane wawa asha handiri mari aiwa just listen to me you guys but all right kuda inherere ndani kuda aiwa uyu kuda uri nherere saka asha urunyebe anti ndiri nherera futi uchengetwa namai wewe hanzi wakachembera bvudzi kuchena pauri uchengetwa namai aunyari
bati pakuchengetwa urichengetwa nambuya mwari saka ari kubika sadza uri kuno kudya machenduka tinerera tese tiri nhere uchengetwa namai namai Hauna nherera. uchengetwa nechembere ne80 something years inini tine 55 amai kwani makore mangani amai kwani makore mangani it's about 90 almost 91 uchengetwa namai vane 91 aunyari 92 aunyari azoshowa ipapo muna boss zvikuitika hatina mari yacho input rosimbi asha aiwa ndakuenda inini because uramba kuti ukuchengetwa namai ndikuchengetwa but utukanherera manje mira iwe mira aiwa ndatikana taura tinzo auchaenda kutipizeti watenga garasari chienda kupe ndichisangana newe wakatsika wanga unani anga anani yotaura iwo ndo waizviona apa paigara apa hatirambe tizogadheneri Payonini apo pamusoro apo. akapeka chikabudura ndakanzi ndinotaura nyaya mbotaura pamaimbatata ndakanzi mirai baba ndione baba agara pasi wogara pasi katimba dhoradhora ripi rotenge chi trori ende kusvikira uinayo kokei yakazara kudai kumba mufana ndakamona kana ndikapepepika kine kabichi aiwe iweozoti asha inherera dzisiyana nadzidzi yoona amai yona amai plus ava ndeyo muzimbabwe ka okuzambia But uno mazambia wakapusa zvekuti anotenga girlfriend chikafu chakawandisa obvaenda kumba kwacho hakuna asa kuzambia kune uno asha saka wanga wati chine nherera idzi isusu kumaende inini zvatikuda ka inini tiri kudai umachapuzika isusu tikuda kuti mutsvagirawo maprojekti ekuita nembhatutu yaunorova project yaunora bhatutu haina mhosva kwakurizina kwemunhu kwekuti bhatutu haina mhosva akafanana newhiski whiski chainomwiwa matotsi amwiwa matotsi mbumura chaiyo inogona kutobvisa tai nebhachi ikasiya muhotera ichibuda chinopinda mumotikari kana kusiya bhegi zvamunoziva saka isusu tikuti isusu titsvagirawo maprojekti apa ndopawozotaurawo zvinosenza alright airipo tokuti isusu tiri kudai nenherera dzako idzi tochengeta huku kana kupi dzochengeterwa kupi kune maspesi mapatsimutikaaoja tisingapfei tingapinde mudanga memombe mira ntaure mira there are things that we can do that are reasonable pane kupinda mudanga mehuku unotora madhodha ehuku we can just go buy space anotitonya hapana yoda zvingati madhodheuku sauda kungonda kuvhura whisky kwambona iye anovhura whisky akatotengera kumadhodha you guys I'm telling you the reality from the day I was born taita sei totengesa masimbi emota yekuti titingangogara pane kutopinda leba stupid useless pieces of nothing simple and uchapera gore uchapera gore uchavhura whisky no guys I'm talking about business and you're business atingarame chimoti kana I'm saying kuti ona
uyo akapisa bamukuru musho haachakwanisa kuenda ruzivo uyo aende kunamo kaende iwe vakaitika namo yemuningino wake tauravekacha yemuningino wake haana kuenda because akapisira bamukuru wakaenda chi akapisira sabhuku musho autanda botso akomana ndakaenda isusu nyaya yemainzwaka yekuti ichimotsvagara project ball project alright project yakuda neasha mari ndo pane nyaya yekuti project yedu ka iri boss tongotsvaga kashopu kedu kana totsvaga maspace acho alright tangira ipapo tichazotaura nyaya uda wangada kuti chii wanga chiti yangu project inini pane zondotenga maheu anenge achita dhora kauyenawo kumusinda aiwa ubudisa zvimatako zvako izvi zvimwe zvangu indononge yakatopenga because zviri mari yacho inotangikavakadzi havana tichazoitaura iri bhuku tobatsirana